asi uchipisa hapashayikwe mamero anotipisa munzira dzangu vanenge vachindada kubvunza kwamuri kuti tichanobudirira here kune masapoteji vanoti venga vakawanda varoi kuno vazere kubvunza kwamuri kuti tichanobudirira here kune masapoteji vanoti venga vakawanda varoi kuno vazere ndinotozama ingawani kuti ndinzi ndabudisa zvinyowani handimboshaye kana plani chero ndichipinda pamawani chaninongoda kuti pfumbamire kunyanga kati kandira zvidzinga tiri vana venyu mutitungamire chero vakanditi ndinopenga kuti tichanobudirira here kune masapoteji vanoti venga vakawanda varoi kuno vazere kubvunza kwamuri kuti tichanobudirira here kune masapoteji vanoti venga vakawanda varoi kuno vazere ndinotonamadza kwamuri tenzi kuti neniwo ndisanziwo ndiri benzi ndine madreams opo kufambawo nebhenzi siku nesikati ndinonyengetera kuti dai mukandikundisa uchapera nezvimwe asi uchipisa hapashayikwe mamero anotipisa munzira dzangu vanenge vachindada kubvunza kwamuri kuti tichanobudirira here kune masapoteji vanoti venga vakawanda varoi kuno vazere kubvunza kwamuri kuti tichanobudirira here kune masapoteji vanoti venga vakawanda varoi kuno vazere ndinotozama ingawani kuti ndinzi ndabudisa zvinyowani handimboshaye kana plani chero ndichipinda pamawani chaninongoda kuti pfumbamire kunyanga kati kandira zvidzinga tiri vana venyu mutitungamire chero vakanditi ndinopenga kuti tichanobudirira here kune masapoteji vanoti